1 Chronicles chapter 13, verse 9 and 10. And when they came up to the threshing floor of Chidon, Uzzah put forth his hand to hold the ark, for the oxen stumbled. And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and he smote him, because he put his hand to the ark. And there he died before God. May the Lord add a blessing to the reading of his word. Tatirega tiverenge rechirungu nokuti riri kubuditsa pfungwa yatiri kuda pachena. Musoro wenyaya uri kutiko zvinofamba sei? Ukaverenga pfungwa iyi unogona kusarawo nemubvunzo. But Mwari, why Uzzah? Nemhaka yei Uzzah? Zvinofamba sei kuti munhu ari kuita sekuda kusevha basa renyu anoparara mazviri? Zvinombofamba sei? Ndo musoro wenyaya. Ngatinamatei. Baba edu ekudenga da kutendai. Tiri kurarama munyika ine zvinhu zvizhinji zvisinganzwisike. Zvacho tine mubvunzo muzhinji, tipindurewo mukunzwisisa kweduwo. Zvingasvikirika kwatiri zvigotibatsirawo nekuwedzerawo kutenda kwedu. Takutendai shoko rataverenga rakanyorwa kare tisipo. Asi tinotenda nemweya mutsvene wakabatsira vainyora, tokumbirawo batsiro pakududzirwa kweshoko renyu. Kana chokwadi chenyu chayanuka pachena, zita renyu rikudzwa. Ndokunamata kwedu muzita raJesu tokunamatai. Amen. Amen. Wozi mupfungwa dzemunhu taigona kufunga kuti koMwari maurayirei munhu akusevha ake. Maregerei kuuraya vanga vachiikwidza. Ndo pakatangira era. Maregerei kuuraya akafunga kuisa mungoro. Nekuti muri Mwari kavanoshandisa instant justice. Angotadza opanishirwa ipapo. Israeri yakadzidziswa ikazviziva kuti areka haiswe mungoro, inotakurwa namashoulders. Ko uya neidea yengoro mamusirei? Zvofamba sei? Kwete zvega, ko panga vachibata vachiisa mungoro vabata sei? Vateedzera here murayiro? Vakabata matanda namatanda, vakanoigadzika vakabata matanda. Kana kuti vatoigadzika vakaibata. Ko kana vaigadzika vakaibata, varegerei kufira pavaigadzikira mungoro. Ko sei mazo dhila neuyu anga akuisevha yodona? Zvinofamba sei? Zvinofamba sei? Mukati meupenyu vanhu vane masituations akadaro avanogona kubvunza. Tikatarisa ma-intentions aUzzah akaipa here to save the ark? Zvekudaro zvekuti zvingakonzeresa rufu. Zvofamba watoipa here zvakadaro? Ndava Uzzah asi atanga chechika. Kune vatanga vakainstructa kuti ngatitakurei ark. Isitangotevedzerawo tikatina mombe nekutevera mombe. Tikaona ark yoita swewa tikabata. Aiwa hatisisu founder yechechi. Zita redu harisi pane vakatanga chechi. Takazongoparidzirwawo tikatenda vhangeri racho. Kunyange tisina chokwadi cheshoko renyu. Tikava vateveri tichitevera cherima. Koseiko padistraction pakuraswa. Toraswawo nesu vakatevera tisiri mafounders echechi. Zvinofamba sei? Mukomana uyu anyanyoshata here zvakadaro? Alright, tikada kutarisa yatingati isusu natural human response. It's the nature of humanity kuresponda kune zvinhu zvokuti ndikangona munhu odona ndogona ngomugama ndozora mukadzi wemunhu. But chatanga kuuya mupfungwa dzangu kuti munhu uyu akudona zvekuzofunga kuti mukadzi wemunhu here kana kuti haasi. Zvinozouya ndatomugama ndazomuregedza ndozofunga kuti mukadzi wemunhu awira mumaoko mangu. Kosei mhosva yacho youngana pandiri kuti ndabata mukadzi wemunhu. Inanza kuseva, the intention was right and I am responding to the nature of humanity. Kosei zvaunza rufu. Zvinofamba sei? Operation dzacho dzinofamba sei? Muri kuti here imimi chivi chichanyanya zvakadaro zvekukonzeresa rufu nekuda kusevha zvinhu zvenyu zvitsvene. Alright, imwe pfungwa yemunhu yaizoti taizodii akiyawira muvhu, tsvimbo yaAroni yokunguruka ishinga yakadai, pot of manna ichitsemuka, taizodii tiripo? Zvinofamba sei?
hatinzwisisi kuti tsanangurai ipapo, tibatsirei saMwari kuti zvinofamba sei. Ipfungwa dzatingada kuti dzijekeswe. Ngatitarisei nature yeoffense. Does the nature of the offense warrant the kind of punishment? Koseiko tina Manase akatadza for 55 years. Ende kutadza kwacho kwakusiri kungotadza nje. Waita utsinye wakaenda kucollege wekugadzira chimwari chake chimoleki, opisa chotsuka, otora vana vacheche oisa pamusoro pavo. Chiutsi pachinosimuka oti tanamata. Bhaibheri rika acknowledge, kureva kuti Mwari maka acknowledge kuti the sins of Manase were beyond your imagination. Hamuna kumbofunga saMwari kuti munhu angaipa kusvika kuseri kwaakasvika. But aita sekudaro, vana Isaiah vaprofita venyu vanotsanangura vanoti vakaurayiwa mumaoko ake. But zvakadaro makatandavadza tambo yenyasha dzenyu. Zvinofamba sei? Taida kuisa the sins of Manase nechivi cha Uzzah pascale. Taionawo here samaonero enyu. Ameno offense tingotarisa the nature yeoffense. Ndava mune vamwe vanhu vavakati shamwari dzenyu vakatora mukadzi wemunhu. Kwete zvoga, vatora mukadzi wemunhu ndobva vaurayisa murume wake, ndobva agara nemukadzi wacho. But shoko rotaura rinotiwo ari pamwoyo wenyu. Zvinofamba sei? Nyasha justice dzinofamba sei? Tikatarisa David nekutadza kwake, totarisa Uzzah nekungoda kubata zvitsvene zvenyu, zvotoshata. Hapanawo here kana tambo yenyasha yangadai yakaswederawo kwaari. Issue of offense ndo yatiri kutarisa kuti yaideserve here such a severe punishment. Incident takaitarisa, how does it reflect on your character as God? Takaitarisa inoshowa sekuna Mwari kune munhu wahake asingatendi onzwa kuti ndo zvakaitika, unopikisa Mwari sei? Because he is a God of love and a God of justice. Saka mumwe munhu angabvunza, but Mwari ndizvo here zviri apa? Umwe munhu anobva abvunza kuti why is that? It seems as if this God is so partial. To some, he extends mercy. To some, there is instant justice. Vanhu vanoita zvakaipa, vamwe vanobva vangopararira ipapo. Vamwe vakaita chifambi kwemakore, havana kana chirwere chavakasangana nacho munzira. Umwe akangoti musi wawatanga iwoyo nechirwere pamusoro. Nyasha dzenyu dzinofamba sei? Kosei uyo achita sekuti wawanzigwa nyasha. Zvinombofamba sei? Ko uyu angoedzawo mwana wechikoro kuinvesti, fees yanetsa vabereka, hakuna chinhu, and anza haanyori, ndobva angofarisa. Akati rega ndingotsvaka murume wemunhu angangotibatsira ndidarike chikamu ichi, ndobva atotorana nechirwere. But vanoita intentional, vachienda pama-street corners, vachitotarisa kuti tiri kutengesa muviri wakanzi naMwari itembo yangu. You extend your mercy. Zvinofamba sei? Zvinombofamba sei? Tumwe munhu akakomita macrimes akawandisa, but today that person is marching free. But atongoitawo an error
unintentionally ndobva patokonzereseka rufu. That person is dying in prison. But murikosa Mwari, maissues ose aya ari patebho yenyu. So Famba sei? Tinotenda mibvunzo iyi iri genuine nekuti vanhu ndo zvatiri kurarama. Tinombosvika pamwe pekuti we have questions without answers. Tozvibvunza pamusoro paMwari watinonamata. Vakaropafadzwa nyangwe tasangana nemubvunzo, vakaropafadzwa vasingasuduruki pana Mwari. Hatizive kutanga kuita mubvunzo. Johani Mubhabhatidzi akaiita mubvunzo iyi. Asungwa, Bhaibheri rinoti paakasungwa Jesu akatotama, akaenda kunzvimbo iri kure achifuratira Johani waakachovha naye basa for 6 good months, back to back, vachiparidza his cousin brothers. But pakusungwa kwaJohani, Johani akagara mujere, akatuma vadzidzi vake vaviri kuti akomana chimbonobvunzai, because handichanzwisisi zvakuitika panapa. Chimbonomubvunzai kuti ndiye here uyu kana kuti haasi. Saka pane zvimwe zvinhu zvinogona kuitika muupenyu hwedu zvekuti tinosara takubvunza kuti ndiye Mwari here uyu kana kuti haazi Mwari. But Jesu anoti akupindura vadzidzi vaJohani, anoti endai munomuudza zvamaona zvichiitika nezvamanzwa zvichitaurika. Momuudza futi kuti akaropafadzwa asingagumbuswi nemi. Pane umwe muitiro waMwari wekuti vanhu vanogona kuquestiona, but at the end of it all, let's remind ourselves kuti the character of God is perfect. Uchenjeri hwaMwari hwakarurama. Kana tine zvatinogona kusanzwisisa, let's give it time. But regai tipindure mubvunzo wati, my intentions are Uzzah anga akanaka. But there are moments in our lives when obedience to God's explicit commands takes precedence over even the best of intentions. Zvawakavavarira zvakanaka. But usati waita zvawakavavarira, have you consulted what the Lord has said? Saka my intentions are oga, they can be misleading. Because anoba ane good intentions. Anouraya ane good intentions. But they are good in his sight or her sight. Komu maziso aMwari are those intentions good. So the intentions of men must be informed by what God has said. Nyangwe Sauro chai paakaspeya mhuru dzakakora nemombe dzakakora, he had good intentions. Paakatobvunzwa, he had a good explanation for his good intentions. Akati aiwa, ndiri kuda kuchengetera izvi kuti ndizopirisa. Saka in other words, ndoda kutokunamatai futi Mwari wacho. Maakuda kundipina pakusateerera, but I wanted to worship you. Nezvinhu izvi ndazvichengetera kuti ndikunamatai, but the instruction was explicit, destroy everything. Saka tisati tatarisa ma-intentions emunhu pane zvaaita, ngatitarisei kuti Mwari wakati kudii. Akaropafadzwa anotanga atarisa kuti Mwari wakati kudii, and then you govern your intentions according to a thus says the Lord. Govern your intentions. Dzoka pashoko raMwari, uone kuti zvawavavarira izvi neshoko raMwari zviri kufambirana here. Saka Uzzah chaaifanira kuita, he was supposed to govern his intentions. The intentions were good, but God had spoken. Usabata areka aibatwi newe, inevanoibata. Saka whatever reasons or excuses or justifications you may have, what has God said in your situation? Mwari ati kudii. Saka vanoramba vachibvunza, vanobvunza vabvati, but imimi, how can you nail Uzzah for a natural human reaction? Kana zvinhu nyangwe unotosikiza, unogona hako kuzotadza kusvika, but unosikiza. Kana wakagara so ukangoona kapu yakuda kudonha, unotosikiza. It's natural for you to want to stop that from happening. But ndoda kuti tinzwisise kuti in that short moment there is time for a decision. Paripo kazhinji pekuti unoti ndakuda kubata, pfungwa dzako dzorangara kuti chauroda kubata chinopisa ichi, wotorega chodonha, because wakoshesa kuti ungatsva pane kusevha chinhu chiri kudonha chinopisa. That means there is a time delay
in between thinking of doing something and then deciding whether you will do it or you won't, pane nguva. Pakuti wanzimpama nekuzoidzoserawo pane nguva yekusarudza kuti ndodzosera here kana kuti ndorega. That time is there. Kuti waudzwa mashoko akashata, it's natural kuti newewo, but there is a time iripo which if you delay it, you can decide against doing bad for bad. Saka even that natural reaction yanga iripo, he had the time to pause and think. He had the time. Tese tinayo nguva iyoyo. Nyangwe tichinzi zviri natural. Nyangwe tichinzi it's a natural human response. Kana munhu akuitira chakaipa. If you are in a crisis, God affords everyone a time to decide. Aaron akazoti aumba chimhuru. Akabvunzwa naMozisi kuti ko zvakanzayo vanhu ndo inini zvandangoita ndatora magoridhe nechi ndikakanda moto ukabuda, but he actually decided to do it. Akaveza kutogadzira nemuswe wechimhuri. It was a decision. He decided. Saka pamunoitarisa nyaya yacho, consider this also. Kuti you have the knowledge of the revealed will of God in your mind. Unoziva kuti Mwari vakati chii pamusoro penyaya. Saka hakuna anogona kuwanda seri kwechigunhu achiti ndakazomurova nekuti anga andirova. No, you decided to. You had that moment to make a decision. Even if it was a split-second decision, you decided. Yes, you were provoked, but it also comes back to you. Waka decide kuzviita. Nekuti simba rekuzvidzora ririmo mumunhu. Rakapuwa kumunhu naMwari kuti munhu agone kuzvidzora. Ndakazotsvagawo ndikaitawo compensatory behavior because wangu mudzimai anga andiitira chifambi. Saka you decided. You cannot use that to justify your actions. You will not be held guiltless before God. Hazviti wakazosarudza. Iwe varipo vakaitirwa chifambi vakangoramba vari right. Varipo vakarohwa mambama vasina kudzosera. Varipo vakatukwa vakaramba vakanyarara. Saka kana vakazvikwanisa, that same power is present, availed to you for you to make use of it. Saka decision yako ndiyo inozoita rule at the end of the day. Saka vanhu vanotaura voti aiwaka, but what kind of an offense was this? Chaiwaranta vanga vaijaira areka vakomana. Tinoitsvaira toiisa toibvisa toitsvaira. Saka yanga yareruka. Vanorerutsa zvichene vanokasika kushanyirwa. Vanorerutsa zvichene. Ananiasi naSafira vakarerutsa zvichene vakakasika kushanyirwa. Haugoni kurerutsa zvichene ukaramba wakadaro. Something dies within you. You may be physically alive, but something has died within you. Saka chivi cha Uzzah changa chiri chivi chepresumption. Chivi chekuramba vachidzokorora kujairira zvinhu zvaMwari, vachiramba vachiita madiro pazvitsvene zvaMwari. Areka changa chisiri chibhokisi. This was the presence of God, the meeting point of God and man. Saka haugoni kuita madiro pachinhu chinokosheswa naMwari. Saka kana zviripo zvinokosheswa naMwari, zvatiri kuita bata rezinyekenyeke, tinofanira kurumuka kubva pazviri. Nekuti nyasha dzaMwari dziripo, dzizere kutinunura nekutirwira nekutikanganwira kusarurama kwedu. Mwari wekudenga achitiitira nyasha. Yes, we can run from the sin of Uzzah, whichever direction it can come from in our lives. Tinogona kunzvenga chivi cha Uzzah, tigonzwisisa mushandiro waMwari nezvimiro zveupenyu and how we react to situations. Toda kutenda Mwari nemusoro wenyaya unoti zvinofamba sei. Pane mibvunzo mikukutu yakamulira Mwari, but isu tichiziva a presupposition, premise yekuti God is perfect. God is holy, has immutability of his character. Aachinji somunhu, but he can change ways to save sinners. But in his character, Mwari is right. But pane mibvunzo mikukutu. Imwe yacho ndo yabvunzwa kuti, why does God seems to give mercy to others and not to some?
and extend instant justice to some and not some. Saka inoserechitisa Mwari pachomanikidza kuti Mwari uyu, can we exonerate God? Kuti dzimweni dzenguva Mwari is not just and fair. Saka Mwari ari kuiswa guilty box rekupomerwa mhaka kuti pamwe pacho hamururamisi zvakafanana. Chikero chenyasha nechezvokwadi hazvifambidzani. But uyai titarise macircumstances that justifies God. Muutsvene hwaMwari mune mabandiko maviri. Pane inonzi ontological holiness, that God is pure. In his pure state, avayanani nechitema. Mwari mutsvene, haana nguva to accommodate sin. That is his ontological space. Kozoita inonzi the moral holiness of God. Kuti hongu Mwari avayanani nechitema, asi vanotsvaga nzira dzekuakwita the sinner from sin. Ivo voramba vari holy, vasiri untainted. Handizivi semunhu anozama kupinda muri kutsva mwana, muri kutsva moto, iye obvisa mwana muchoto, choto choramba chichipfuta, mwana orega kusangana nechoto. That's God. But pautsvene hwaMwari pane mabandiko maviri anoresponda to sin. Saka Mwari anoshandisa hakata mbiri. We don't know who God is much, but we know it through his works and ways. In his ways, tinoziva Mwari in his response to sin and sinners through justice and mercy. Saka nzira imbiri, justice and mercy. Moral justice, holiness of justice, is God's hatred to sin. Kuti Mwari unovenga chitema. He hates sin. That's his response. But the mercy side is that God, in as much justice hates sin, mercy seeks to acquit the sinner from sin. So Mwari unoda kubvuta mutadzi mukati mechitema. Inzira mbiri. Saka even Satan akabvunza kuti how does mercy and justice coexist? Because justice seeks penalty. Munatadza inoda muripo. But mercy seeks to be acquitted. Saka zvifambidzani, but kuna Mwari zvinofambidzana. Saka honai kufambidzana kwazvo. Zvese izvi chimiro chaMwari muutsvene hwake. Saka kune analogy inoshandiswa kuti mercy nejustice chi. Zvakafanana nemunhu apunzika pa clay soil. Ivhu rakaorera. That's the mercy side. Anodonha mumavhu. But kujustice side, munhu adonha pamawere. Cliff side, akadonha, anonotsemuka musoro. The soil can be the same, but the terrain yadonherwa yakasiyana. Number 2, zvimwe inogona kureva kuti the holiness of God is fire. Justice, moto unopisa chese chisiri responsible kumoto. Kana chichibvira chikasangana nemoto chinobvira, because that's fire. But kuri kumercy side, same moto uri kupisa nekubvarura nekupwanya kuti ave madota, uku unogona kupa warmth and heat, the same source of fire. Moto zvinoreve zvekare analogy justice and mercy. Tiri pakuda kupindura mubvunzo, justice rinogona kunge riri bridge. Justice are the pillars of the bridge. They sustain order and strength of the bridge. But the road of the bridge is mercy. So without order of justice, there is no assurance of mercy. Kuti munhu across. Saka zvinhu izvi zvinofambidzana. Kuti Mwari paumwari hwake anoona zviri moyo. Saka Mwari ndinoedza icho nemoyo. Anoona the level of light, the level of ignorance, kukura kwechitema nezivo yemunhu nezviri moyo wemunhu. Saka Mwari akazoisa anonzi moral limits, territorial space, kuti kune anonzi mercy boundary sins, koita anonzi justice boundary sins.
majustice boundary sins ndeapi sei achinyanyowanikwa kuold testament and new testament. Saka munhu anogona kubvunza kuti kana Mwari aiuraya Uzzah, sei is he not consistent today asiri kuuraya vamwe vanhu instant? Regai tipapindure. Number one, majustice boundary sins. Munhu abva moral limit yemercy boundary. Mwari aisa tambo yakareba, nguva yakareba munhu achiripita, achitsikirira, achiti tazvijairira, achirwisana nekuvhoisi raMwari through repetitive warnings zvese nemesi. Izvo kana ukaabusa mesi, Mwari anokukanda muzone 2 wapinda mujustice boundary sins. Ndo api? Saka Mwari pese paailoncha new movement kana chokwadi kuold testament, munhu aita akarwisa chokwadi chaiswa naMwari chekuti Mwari ari serious, ari kuloncha his character kuti vanhu vadzidze. Munhu omhura Mwari aiuraya. Handei tione pana Nadab and Abihu, vaprista vachangotanga kusarudzwa, vana vaAroni, Nadab and Abihu vachangobva mukusarudzwa, vanoisa unauthorized fire. Saka Mwari obva ati ndichaita anonzi maboundary markers, ndichakurovaise mucherechedzo kune vanozotevera. Kwakufira ipapo. Saka uprista pahwakatevera, Uzzah tomupomera mhaka yekuti aifanira kudzidza kune vakatanga. Okay. That's number one. Handei pavarume anonzi Dhatani naKora, Mwari aloncha chechi yave nestructure pekutanga. SeMwari paanoloncha new truth ikarwiswa, Mwari anouraya. Vachingoloncha Dhatani naKora obva vasimuka obva vati iwewe ndiwe wega uri holy here. Saka munyori wandinoona anoti God never denied holiness but he denied them appointment. Mwari handina kukuzodzai. Sei vakamedzwa nevhu? Mwari vaiti you have been voted from below not from heaven. Kwakumedzwa nevhu. Saka Mwari aiti ipapo kwakufa. Mweya achangotanga amutsa chechi pa early church. Mweya, that was a new truth, a new phenomenon kuti mweya mutsvene akuburuka. Ananias naSafira kwakuita hypocrisy. Mwari achiloncha, Mwari akati ndokuurayai. Pese Mwari pailoncha chokwadi, munhu akachirwisa adefire his holiness, Mwari aiuraya. Saka handei pana Uzzah Mwari ari kuloncha a new movement kuti ndakuisa umambo hwangu kwete hwevanhu hwanga uri hwaSauro, ndaisa munhu wangu andodisisa. Ipapo Uzzah akubata akafira ipapo. Saka vanhu vanogona kubvunza kuti is God consistent today? If vanhu vakatambira mapresumptuous sins today, vangani vari kubachegumisa Ananias naSafira vasiri kufa? Vangani? Hapana. Vangani vaRevhi vari kuti unauthorized fire mutemberi, vamwe vachiita zvaka, but havasi kufa. But Mwari ari kuti in these later days hakusisina chokwadi chimwe. Mwari akaleya mafoundations. Asi Mweya Mutsvene achakurangaridza achiisa tambo refu. Kana ukaramba, mercy ichakuperekedza to consequences of judgment. That's how God is working. Saka mukada kutarisa ndo principle iri kuOld Testament, Mwari anogona kushandisa inonzi full cup principle. Ndo yakuitwa nhasi. Anogona kusauraya Sadheni, but mberi ukapfuura mwero. So ndo panonzi Sodoma neGomora rayerwa, Mwari vakaburuka. Mwari akaisa instant judgment. Mercy 120 years ndo nzira Mwari yakushandisa nhasi, because hapachalonchi chimwe chokwadi, but wakutandavadza tambo. Saka vanhu vanogona kubvunza kuti Manase aita uroyi 55 years achiita zvinoshamisa idolatry, Israeri yese ikateniswa kunamata zvifananidzo. Zvinonzi iwayo ainzi masins that did not shook justice character, but they shook the mercy side. Justice ndoipi? Ndoyekuti unorwisana nezviri utsvene hwaMwari, but uyu aidona zviri mucharacter, zviri mumamorals, zviri mumercy boundary. Saka Mwari akatandavadza nyasha. Asi anotambira mujustice. Saka ndeapi majustice boundary? Ndekuti wapfuura zviri mercy.
saka nyasha dzikaramba dzichingoendesa, it is abusing the character of God. Kana mesi dzoabusa character of God, Mwari anoti ngaachipinda muzone number 2, justice boundary. Ndopaye panonzi, that's why muchinzwa zvichinzi vamwe vachavharirwa mutsa. Chii chaita kuti avharirwe mutsa? It's mercy satisfied in justice. Okay. Mercy dzarizaina taita. Saka kuvharirwa mutsa itsitsi dzaMwari dzaratidzwa muchokwadi kuti zviri nani. That's why muchiona Adam naEve pavakadya vakanzi ngavafe, dzaive chokwadi chaMwari but dzaive tsitsi kuti zviri nani munhu afe, but dziri nyasha dzaburitswa muchokwadi. Saka ndo zvichaita Mwari kuti havacharohwi nehana, saka mweya ngaufe. Saka ndo zvichaitika. But mukada kuti asa kune vanhu vanoita, saka vanhu vanogona kuti zvivi zvinoitwa navamwe vakaitirwa majustice, these are small sins. But Mwari vanoti in course of salvation history, when God launches his holiness, munhu oita temper, it is small to the eyes of people, but to God that sin is too big. Papi pese pamunoda kuti obedience is negotiable kuna Mwari, iyoyo ipresumption. When you say kuti God can be assisted by human, washora Mwari kuti Mwari aisa nzira iyi, mboti Mwari toda kumubetsera masvika kuchikwekwenheri. But Mwari kuti asa murume anonzi David, tiunovunza, why did he extend mercy to David? David akaita sei, number 1, zvotaurwa, akatora mukadzi wemunhu, that's adultery. Akabhadhara masoja, corruption. Akauraya murume womunhu, that's murder. But vanotaura vanoti it was not successive to David, but akazviita akakasika kutendeuka. Ndo panosvikirwa nanatsi anonzi you are the man, oti ndini chaiye, ndiani aona mercy side. Saka David akatambira mumoral limits. Asi munhu akaramba achinzwa chokwadi saUzzah, ari pedyo neareka, dziri nhengo dzechechi, vari maerida namafundisi, vachiuya vachibata hamende namaoko akasviba, vachidya chidyo ivo vachiziva, vachiramba vakabatira chivi chimwe chete. Ipapo Mwari anoti wasvika ukasvika papresumption, God has to do his justice. Saka Mwari atibetsere. Mukada kutarisa inonzi justice inogona kuratidzwa mazuva atiri kurarama inonzi shaking. Hatisviki tese Kenani. Saka mukaona kuti areka yaienda pavakanosvika Kenani, Uzzah anga abuda kare atofa. Tinogona kusasvika tese, vamwe vachazorodzwa naMwari. Hatisviki tese. Tinogona kuchinjana. Akan naRakabhu. Rakabhu akana achibuda kurudzi rwekwaJudha, Rakabhu achitendeuka, akanoreplace nzvimbo yake, akanororwa kwaJudha naBoaz. Vanhu vachachinjana. Mercy to some, justice to some. Vachibuda, vamwe vachipinda. Saka Mwari ungadai vatibatsira. Mwari vanoshandisa chikero chenyasha. But vanotaura vanoti mercy goes before justice. Mwari anotanga atandavadza nyasha. Nyasha dzazvidzwa, justice will take control. Ungadai Mwari atibatsira. Zvimwe zvatisinganzwisisi ngatimirirei. Revelation chapter 15 verse 4. Vakati vaungana pamberi pechigaro chaMwari at the sea of glass, vakati vaimba rwiyo rutsva kudenga, vakapedzesera chorus vakati Mwari kutonga kwenyu kwakarurama, God shall vindicate himself. But nhasi pane vanogona kuzvitsigisa kuti saka chivi chekumesi, uchitadzira mercy chiri nani than chivi chekujustice. Sinning in mercy pushes you closer to justice. Saka zviri nani kusatadza, kana watotadza kasika kudzoka ureurure. Varipere vanoti vakaropafadzwa vanoreurura zvivi zvavo, vanokasika kudzoka. Mwari unovakanganwira zvivi. Proverbs 28 verse 13. Vakaropafadza vanoreurura zvivi zvavo, pane vanozvifukidzira kwauri kuenda kumaziya ndadzoka. Chitema ichi chinogona kuzove hunde chikakukurira. Ndiani aona kuti door re10 virgins, the same door opened the door for mercy is the same door closed for the other 5. Door rimwe chete ndo rakaponesa, door rimwe chete ndo rakavhara. Rumwe ichachita mercy, kune vamwe ichaita justice. Hakuna mata. Hana yako ngairove. Mwari is always just. Chero tikasanzwisa nhasi, revelation is progressive, but the truth is absolute. Ndione ngosuri kuziva, mirira Mwari avheneke. Toda kunamata nemi Mwari akusimbisei. Mukusanzwisisa, ziva kuti Mwari is just. Tichaona nguva yekunamata. Regai tinamate. Baba vari kudenga, tinokutendai nenyasha dzenyu.
Tiri vatadzi, tinotenda kuti munotiregerera nekuda kweropa raJesu. Tipeiwo chipo chekutendeuka. Tidzoke kwamuri panguva dzekukukanganisirai. Tichinzwisisa kuti nyasha idzi hadzizorambi dzichitambanudzwa nekusingaperi. Tinokutendai nezvidzidzo zvabva paupenyu hwaUzzah. Tiitireiwo nyasha. Tigone kunzvenga mafambiro ake. Tione gomba pamberi pedu tori nzvenga pane kuwira mugomba rakawira vanhu. Tenda Mwari matinzwa. Zita renyu ngarikudzwe kubva nhasi nekusingaperi. Amen.